Ladies and gentlemen, welcome to Slick Media TV. Pano pa mazimu untold stories pando pakurira nyaya dzakasiyana-siyana, nyaya dzekuti mukadzinzwa mugonofunga kuti inyaya dze-fake yet dziri nyaya dzemachokwadi. Reganinyaso kukusiya munyatsonzwa kuti zvii zvakaitika. Maswera sei mukoma, munofara here? Ini ndiri nani zvangu. Zita rangu ndine Toro Varashi. Ndinogara zvangu ndichiteverera kuFacebook ndichiona mareels amunoposta, ndichiteerera nyaya dzakasiyana-siyana dzamunoposta. Saka nezuro hangu ndakato pandaiscrolla kuFacebook ndakabva ndaonawo imwe nyaya yamakaposta yemukadzi ari wamaitanzi yemukadzi aitsanangura achitanzi aiva ari muchipatara achibva asanganawo neproblem yezvipoko. Saka nyaya iyoyo ndakangoifananidza nenyaya yandakambosangana nayo 5 years back. But nyaya yangu kuti vanhu vanyatsokuinzwisisa payakatangira kuzosvika kuchipatara, because ndakatombogara kuchipatara kwe3 months. I think ndinofanira kuitaura ndichatsanangura kubva payakatangira ndokuti vanhu vanzwisise. I know vanhu vazhinji vachaona kunge nyaya iyi because umwe naumwe ane belief yake, but zvinhu zvandiri kutaura zvinhu zvakaitika, ende zvinhu izvi zvakaitika kwandiri. Handimanzwisisa ende ndine shamwari dzakawanda chose, but kuti ndivaudze ndotoona kunge ndinenge ndichitozvisekesa pamberi pavo, because hakuna munhu angambobhilivha zvinhu zvandinoda kuudzai panapa kuti izvi zvakatoitika chaiko kune munhu, ende munhu iyeye achiri mupenyu ari kurarama. Ndine hama shoma dzinombowanda kuzi munhu anoziva nyaya iyi ndimai vangu nasisi vamai vangu vandakakurora ndichigara navo vaindirera, nasisi vangu first born yomba medu blood sister, then nevamwewo sisi vasiri blood sister, ndisisiwo mwana wasisi vamama vangu, handizivi kana manzwisisa, ndo vanengati. Then also nevandaigara navo panguva iyoyo makunakuna paaitika ndivo vanoziva nyaya yangu, zvekuti kana vamwe vacho vari pamafacebook vachinzwa nyaya iyi vachatondisiva kuti ndiye chinyi, ndiye uya munhu uya akambodarika nepanapa. Handimanzwisisa. So nyaya yangu yakamira yakadai. Ini nekukura kwangu bhuti ndakakura ndichirerwa namai guru sisi vamama. Taigara kuKadoma uko. Sisi vamama vangu vaiva nevana 4, but first vaiva nevakomana 3 musikana 1. So first born mukomana, second born musikana, then vamwe 2 ava vekupedzisira vakomana. Saka mukomana wefirst born aigara pamba, then musikana wenumber 2 nemukomana wenumber 3 vaiva vari kumabasa, then pamba paigara first born nelast born. Then okuzogarawo hedu isusu kozi ndandisiri kugara ndega ipapo like mwana wekunze ndaiva inini, then ndaiva neumwe mwana futi like pati vana vamwe vana 2 vasiri vemumusha imomo, vasiri vana vamai guru. Handimanzwisisa. Yeah. Saka ndakagara navo kubva grade 5, 6, 7. Ndakatonyora grade 7 yangu zvakanaka ndichibva ndatopasa. Saka ndapasa grade 7 ndabva ndaenda paform 1 yangu, but form 1 ndakaenda first term chete. So second term school fees yanga yakunetsa bhuti. Mai guru vanga vasina chinyi, vanga vasisina mari, like vaitorarama, like taitorarama upenyu hwedu chitengesa muriwo, magadheni, watairima, madomasi, maonyens, but ipapo zvinhu zvazvakuvaremerawo. Vana vavo havo vari 4 havanga vakapedza chikoro, but kunesu tiri 3 taida maschool fees. Handimanzwisisa. Saka zvazvakuvaremera. Saka sisi vamama vangu havana kumbobvunza mai vangu kuti kunoku mwana hatisina hedu mari yekumuendesa kuchikoro, saka toita sei naye. Havana kudaro. Chakakwanisa kuti amai guru vangu vakanditsvagira basa kuHarare. Ndatsvagirwa basa kuHarare ndakanzi ndisatya. Vanhu vandaizonoshandira kuHarare vakati ivo vaisivana navo. Panguva iyi I was very young. Izvi zvakaitika muna 2017 ndakanyora grade 7 yangu, ndo pandakanyora grade 7. Then 2018 ndo yandakaenda kuform 1 first term. Saka izvi zvakaitika muna 2018. Saka mukoma zvadaro paya mai guru vanitsvagira basa kuchinyi kuHarare paya. Zvikanzi basa ratowanikwa, but vanhu vauchanenge uchinoshandira vachauya kuno vobva vakutora pamba, sezvo usingazivi chinyi
usingazivi Harare. Ndati zvakanaka. Mukoma, at that time I didn't think of anything. I was very young. I was foolish, because the word foolish abarishandi ringashanda nderoti ndaiva ndiri mudiki. Chandakakwanisa kufarira panguva yekunzi ndaizotorwa ndichiendwa neni kubasa, ndakafara kuti Harare taingoinzwa, because taiva vana vekumusha, tatiri vana vekumusha mazuva iwayo. Ndati ndotofunga kuti Harare, kona ndaenda kuHarare ndakutononwa tii nechingwa chine majarini, chingwa chine jemu. Ndatogarika upenyu hwangu hwanaka ndakugara mudhorobha. Dai ndakaziva zvaizova zvakandimirira kumberi koko, pamwe ndingadai ndisina kuenda kuHarare. Saka zvakaitika paya, vanditsvagira basa kuchinyi kuHarare. Maiguru vaiva vachibva vati usaudza anyone kuti uri kuenda kuHarare, because apa ndiri kukubvisisa kuchikoro ndokuendesa kubasa. Saka ukaudza munhu unogona kundisungisa zvanzi mai ava vari kubvisa mwana pachikoro vachimuendesa kupi, vachimuendesa kuHarare. In fact kuti urambe uchienda kuchikoro hapana school fees. And also ndakavanzwisisa nditi mazwa. Then zvadaro taipinda futi Masowe, inini zvese nana maiguru ava, zvese nevana, kozi vana 2 vaivapo, tatiri 3 vasiri vana vavo. Inini ndindaiva mwana womunin'ina wavo. Then vamwe ava vaiva vari vakomana, vaiva vazukuru, vana vemwanasikana wavo, but musikana wake yake akafa. Saka vaichengeta vazukuru vavo vaviri, inini ndino wechingani wechi3, but tatisiri vana vavo. Vavo vagara vari 4, but vamwe 2 vanga vaitwa kumabasa, ndimazvinzwisisa. So inini navo nemurume wavo nevana 2 vaivavo taenda kuMasowe, ndo yanga itori chechi yedu. Saka kuMasowe ndakasimudzwa like nemuprofita. Akandisimudza, andisimudza akabva anditi ada kuzotaura neni. Haana kukwanisa kutaura zvaida kutaura pamberi pevanhu. Saka chechi yapera, muprofita uya akazotaura neni zvanzi, mwanangu, ndaona une kunhu kwaurida kuenda ndikupi? Ndati ndiri kuenda chinyi? Ndiri kuenda kuHarare. Zvanzi ukaona wakwira kuenda kuHarare so kuti uri kufa muna 2020. Ndo zvandakaudzwa nemuprofita. Saka ne-excitement yandaiva naye kuti ini ndoda kuenda kuHarare, zvakataurwa nemuprofita handina kuzvinzwisisa. And also at the same time taiva ne-belief, and nanhasi I think belief iyo ichiri kuti maprofita anonyepa, vasi vese vanotaura chokwadi. Saka ndangoti mashoko emuprofita yuko aiwa ndeinhema, handimanzwa. Saka zvadaro, back to my story. Hapana kumbopera nguva, munhu uya aivanzi achauya achizoita sei, achinditora kubva kuHarare. Chokwadi akauya, but haana kusvika pamba, kosi pamba paiva nevanhu, like paiva nemurume wamaiguru plus nevana ne-first born yavo zvaisaita kuti asvike pamba. Saka ndakarongedza kabhegi kangu, ndakatonzirongedza school bag, sazvimadresi zvako zvishoma zvauinazvo zvehembe zvishoma mubhegi yechikoro. Uye kana wakubuda unoita ngori kuenda kuchikoro, because this day I remember very well, it was Friday, yakanga iri Friday. Saka Friday ndakatomuka ndikageza. Ndageza ndakabva ndapfeka dress mukati. Ndapfeka dress mukati ndibva ndapfeka uniform pamusoro. Tumwe tuhembe twanga turi muschool bag ndobva ndaisa bhegi kumusana. Ndobva ndabuda nditonge ndaenda kuchikoro. Izvo andanda kutoenda kuHarare. Saka ivo maiguru ndo ndatipedza ndagadzirira ndo vakafanira kutungamira kubhasi stop vamva vandipa kodi, vanga ndikwenya zvaenda kufanira kutungamira, iwo teera, because tikazobudirana hazviiti. Mukoma ndati ndakatevera, ine ndava ne-excitement kuti handa kuenda Harare. Ndatevera chokwadi, ndasvika pabhasi stop paya ndikaona pane mota yanga iri chena. Saka maiguru vangu vaitovapo. Saka ndabva ndasvika ndati ndauya, umbva zvanzi chinyi, chitokwira mota neuniform yako. Uniform unobvisira pachinyi, unobvisira munzira. Ndati no problem. Ndakatohagana namaiguru tikapadzana zvakanaka, ndikatovatenda, maita zvenyu, maita kuti sorry guys, ndinotsika guta reHarare paya. Zvakanaka. Ndakaenda Harare mukoma. Ndaenda Harare handina kubva kuKadoma chinonanga maRaiste, tikadarika nekuNorton. Kosi kuNorton kwaiva namai vemurungu wangu, mukadzi wandainoshandira, handimanzwa. Saka takaspenda 1 night kuNorton, then the following morning tikazoenda hedu kuHarare. Saka tasvika kuya kuHarare, mukadzi akanga abva neni kumusha kuKadoma haasiye mukadzi wandakasvika ndichishandira, manzwisisa. Kozi mukadzi wandakabva naye kuKadoma akanga ari mukadzi like aita kunge mukaradi, ane matatu muviri wese,
achipfekera maziso anozi ama-eyelens. Madhezi ati asingazoti anonzi ma-eyelens, taingoti vakapfekera maziso echirungu, aiva nerasta, muri kunzwa. Tasvika ikoko ndakasvika ndichiratidzwa mukadzi anga ari mutsvuku futi, iye aiva neshort hair but bvudzi rake rari reblonde. Zita racho ndinoriziva but kuti nditaure nezita anogona vanhu vaya vagara vari pamusoro obviously aripo pano paFacebook anozozvinzwa, but zita rake nanhasi ndichinaro ndinoriziva. Ndakasvika ndobva ndanzi uyu ndiye murungu wako. Saka mukadzi uyu aigara nemurume wake, vaiva nevana 2, mukomana nemusikana. Zvese vana vacho nemazita avo futi nanhasi ndichiruvaziva, but kuti ndivabuditse pachena ndoona kunge zvinhu zvisingaiti handimanzwa. Saka mukadzi uyu mukadzi nemurume uyu ndakavashandira I think ndakaita 3 months ndichivashandira vachindipa mari. Ndaipiwa $60 ndiyo mari yandaipiwa. Saka yanga ichingori 2018 handimanzwa. Saka ndaipiwa $60 I think for 3 months. Then mwedzi wechi4 mwedzi uchipera mukadzi uyu akabva nemurume uyu vakabva vagara neni pasi zvanzi wangu ka hatisina chinyi mari yekuti tirambe tichikubhadhara. Saka wosarudza zvaunoda kuti tokukwidza bhazi wodzokera kuchii wodzokera kumusha, oro woramba uchitishandira but unenge wakushandira sadza tichakukupawo chikafu, because hazvizoiti kuti urambe uchingogara panapa usingaite sei usina zvaunoita. Saka uchigara pano uchishanda then chikafu chaunenge wodya ndo mubhadharo watete tichikupa. Saka semwana uyu aiva ane excitement yeHarare, kusada kubuda muHarare, mukoma ndati ndakabvuma ndati inini ndoda kutogara pano uchidya sadza, nyamusasandipa zvenyu pay hazvina mhosva, kumusha handidzokera. Manzwa zvandataura, ndo zvakaitika. So ndakashanda 2018 wasakapera ndaenda kushandira mahara. Manzwa. Then 2019 apa mukadzi uyu wandaishandira vaigara kuSt Mary's. Taigara kuSt Mary's kuchitungwisa. Ndokwataigara. So kutanga kwa 2019 takabva tatama kuSt Mary's tobva tanogara kunonzi kuManyami Park. Takanogara kuManyami Park. So kuManyami Park taigara 2 rooms. In fact kwekutanga kwataigara kuSt Mary's yaiva 1 room nekanenge kapassage. Saka kwatakazotama chienda kuManyami yanga ya 2 rooms. Animaona. Saka usofunga kwa ndafunga kuti pasezvo tatama tichiya ku 2 rooms pamwe ndichapiwa salary but hazvina kuita sekudaro. Manzwa. Saka tichangotanga kugara muManyami, murungu wangu mini mukadzi wandaishandira uyu nemurume wake vakatanga kuenda kune chechi, like imwe yandandisinganzwisise but chechi iyi vaienda usiku. Vaipfeka marogo aya anenge emamuslim eblack. Vaitondioneka like maraundi 8-9 wotondiudza kuti sara nevana takumboenda takuenda kuchechi, vachipfeka like mazidrezi eblack, murume nemukadzi mubva vatobuda. Inini mangwana makuseni ndaizongoona vanhu vaamumba kuti vapinda nepai vapinda sei, handaisati sei, ndaisaziva kuzi vaidzoka takotsira, but pavaibuda usiku hwomanheri wayo chandaingoziva inini nevana taingozoti vaenda kuchechi. Handimaona. Saka time dzakafamba zvaiva zvakataurwa nemuprofita zva2020 ndandatokanganwa everything. Manzwa. Saka time dzafamba. Saka 2019 akuda kunopera. Ndobva ndatorwa nemurungu wangu nemurume wake bva vagara futi neni pasi zvanzi isusu hatichakwanisa kuramba chiita setichikupa futi sadza, ko sadza nzi chikafu chakunetsa, handichashandi, zvinhu zviri kudhura. Saka zvandakuita sei, zvatakuita takukutsvagira basa kune chinyi, kune mumwe munhu unomushandira. Manzwisisa. Saka mungoziya at that time uchiri mudiki haumboiti pfungwa kuti regai ndiende chinyi, regai ndirambe ndindoda kuenda kumushano. Ndakatobvuma ndati aiwa zvitsvagirei chinyi basa pamwe. Saka zvadaro ndaudzwa news idzidzi. Murungu wandaishandira aiva nemajewelry, aipfeka maring, aipfeka manecklace, aipfeka mahanzi machinyi, maearring. Saka pane ring yandaingogara ndichingovavarira. Saka ndabva ndatoti chance given. Sezvo ndakutsvagirwa basa ndakuenda, ring iyi I promise myself handisi, ndichaba ndikuenda nayo. Manzwa. So zvadaro mukoma
basa raunonoka kuwanikwa ndatsvagirwa basa kune munhu aishanda muno muchinyi kunonzi kwaNomashops kwahuru yadzo pane okay iri kwahuru yadzo maiva nemukadzi anonzi Mary ameno kana vari kunzwa audio vanotozviziva sisi Mary ndokwana munhu wandakanoshandira iye saka ndakatorongedza bhegi rangu ringi yangu yandandaba nhauta sei hana kukanganwa kuitakura ndakatoisa pakati pehembe ndichibva ndaenda unoshandira Mary ndo munhu wavanga vaita sei ndo munhu wavanga vanditsvagira kuti ndinoshandira paya saka 2019 handitanga kupera ndichingoenda kuna Mary uya mwedzi like gore richingopera kozi ndakaenda gore rakutopera 2019 gore richingopera ndakatanga kurwara mukoma ndakatanga kurwara like ndakatanga kungopera simba kungorwara zvisina tsarukano manzo saka ini naMary kozi ndaingoshandira Mary aingova nemwana wani aiva nemusikana wani aiva kuma5 years madhezi wayo nguva iyoyo zvoti zvinezvi mwana wake aitinga tokuma 10 years ipapa aiva kuma5 years saka ndichishandira Mary aivawo neshamwari dzake like aiva nevanhu maneighbors aitamba nawo saka taiti manheru paya Mary abva kubasa kwake tatodya toenda panext door tonoona machenya maIndia madhezi waichaiona nzi series rainzi Goofy the Singing Star saka ndazoti rimwe zuva takagara tichiona Goofy ndakaona sikukuviri nyoka ine musoro muviri nyoka iya yakaita zvekundinzvenzvera gumbo rangu like ndakatogara ndakatandavara ndiri serious neTV murungu wangu aripo mwana wake aripo nemafriends ake vataiona nawo Goofy the Singing Star manext door imomo vanga varipo saka ndo pandakabva ndasimuka njiridza Mary zvanzi waita seiko zvafamba sei chinyi ndati ndaona nyoka ndo pavakavheneka kwakuona nyoka inonzi sikukuviri nemusoro 2 saka pa zvakanzi rambai makavheneka umwe nganotora chekurowesa nyoka yakabva yanyangarika nanhasi hapana anoziva kuti nyoka yakaenda nekupi TV yakatombodzimwa vanhu vakasimudzana nemasofa vachitarisa nyoka inonzi sikukuviri iyo but nyoka yakashayikwa mumba mukomo manzo then zvadaro hapana akavata usiku ihwo konzi nyoka kainge isina kubuda ndombambo vati kunyatsozva kuti mumba mapinda nyoka then the following morning takamva mafriends aMary wayo vaitamba nemukadzi wepo nemurume wepo vakabva vaiva nemaloja saka kumuloja kwavo ailoja ipapo vaiva vari mbuya vechikuru umva mbuya vaya vechikuru umva vadaniwa zvanzi nezuro manheru pataiona Goofy takaona nyoka inonzi sikukuviri but nyoka iyi yakanzvenzvera ruva but hatinozoona kwayakaenda nako handimanzwa mbuya vaya vakabva vauya pandandiri mukoma umva vanditarisa mumaziso zvikanzi iwewe pane muprofita akambokuprofita zva2020 akati chinyi muprofita iyi ndopandakachizorangarira kumashure kuti akanditanzi 2020 ndo final date rangu handifanhi kutorarama zvichienda kubva ndofanha kutofa ndo gore rangu inini rekugumisira kurarama zvikanzi nyoka iyi yamaona inoera ende nyoka iyi iri kuenda nemunhu pasi munhu pari kutofa munhu ari kufa saka vadaro mbuya vambva vaudza murungu wangu vambva vaudza nemafriends emurungu wangu avaiona nawo Goofy the Singing Star zvanzi mwana uyu mukwidzei basi aende kumba anofira mberi because vandiri kuoneswa inini ndiri kuona mwana uyu kuti anofa because 2020 ndo date rake ende kune mumwe munhu kumashure akatombomudza izvozvo murungu wangu akati ina handibhilieve mune zvemaprofita chichio zveunganganganga because mbuya avo futi vaita zveino vaibhilieve anzi amanjuzu vaita zvenjuzu wati ininowo Mary sisi Mary meaning murungu wangu ainamata church dzina maprofita napasta akati inini handina munhu anonzi anofa tichaenda kunani tichaenda kuna pastor tinobatsirwa ndozvaakaita zvanzi it's fine mukoma hapana kumbopera nguva mushure mekunge ndaona sikukuviri mushure mekunge mbuya vavataura zvavakataura ndakatanga kurwara zvitori serious ndakatanga kuchirwara manje zviri serious ane manzo ndatanga kurwara zviri serious paya ndakarwara
zvekuti ndakatanga kuti vanhu vaindita vakabata bvudzi riri musoro mangu raibvisika. Waiti ukabata musoro wangu maoko ako aisara ane bvudzi rangu inini. Ndakanga ndakurwara handiti. Then iyi pati yandakutaura ndandisingachazivi chichachakuitika, ndakuitsanangurirwa because I think ndo pandandava half dead. Munonzwa zvandiri kutaura? Ndiyo yandakanga ndava half dead. So Sisi Mary ivo vanoti hanzi ndakanga ndaifema but ndanga ndisingachadyi. Hanzi matumbu, mbabvu dzadza kuoneka, even mwana mucheche aikuverengera mbabvu 1 2 3 4 5. Hanzi naSisi Mary vakabva vanditora because apa zvandakutaura, the reason why ndoti kwanzi it's because ndakanga ndisingazivi chakuitika. Iyi pati yandakutaura because vakazondiudza ndararama ndamupenyu ndadzoka kubva kuvafi vakatanga kundiudza ndozvazvakuitika. Saka hanzi naSisi Mary vakanditora vakabva vaenda nini kuna pastor vavo, manzwa. Then pastor vaivayomba hanzi pekutanga vakatombondinamatirawo vakandimwa holy water zvavo vakaita sei, but situation haina kuchinja. Then pavakazodzokera neni kechi2 futi kuna same prophet, zvanzi nasame prophet mwana uyu ari kuda kufa, handidi mwana uyu afire muchechi mangu, ndokumbirawo mubude nemwana uyu anofira kumberi, handimanzwa. Haina Sisi Mary ndakatsamwa kubva ipapo ndo pandakabva ndakuita chechi iyoyo, havana kuzomboidzokera. Saka ava hama dzavaya, mafriends avaya, handingitauri nemazita because havatori paFacebook, ndinovaziva zvangu, vanogara vari online, but kana vachinzwa nyaya ndinotaura nezvavo. Saka idzi hama dzavo dzavaiona nadzo kuFeed the Singing Star dzakabva dzati kuti tirambe tichengeta mwana uyu mumba, tichingotenderera mumaprofita, mumapostori and everything, handiene mwana kuchipatara, handimanzwa. Then Sisi Mary vaibelieve in prayers, so naSisi Mary ngatimbomira kuenda kuchipatara, ngatinamate. Zvinhu izvi itori mhepo imwe yetsvina inoda kuita sei, inoda kunamatewa, handimanzwa. So aya idzi hama dzavo dzaSisi Mary idzi dzavaiona nadzo kuFeed the Singing Star. If I may tell you, I know hangu nyaya iyi pati yandinotaura hainei nyaya yangu, but kana ndikakuudza izvezvi vapastor namai pastor vakatanga kunamata vakatendeuka gore randarwara, gore randafa inini, manzwa. Saka pakaramba Sisi Mary kuenda kuchipatara ndopavakatanga kuchinamata, zvanzi it's fine, ngatiedzei kunamata. Vakanamata. Then vanhu vaiva munharaunda, vanhu vaiva muSt Mary's, ende kana pane vamwe vari mumaFacebook wangu vandisingazivi mazita avo vanoiziva nyaya, vaiva mujinga nemaigara ava nemaigara Sisi Mary, vakatanga kunamata. Vanhu vakatanga kuungana kumba, hanzi vanhu vakatanga kuungana vachinamata, vachiita sei, vanhu vachirarana 12, vanhu vachitsanya, manzwa. Then nhamba dzamai vangu inini gave birth gift anyakubereka vakanga vasina. Nhamba dzavaiva nadzo inhamba dzamai guru vekukadoma, but nhamba idzi vakadziwana through mukadzi uya wekutanga vaienda kuchechi vachipfeka zvinhu zveblack vaiva, because Mary akazototaura kwavari akati mwana watinai ari kurwara, hamunawo here nhamba dzehama yatingakwanisa kuita sei kudana kuti iuye azoona kurwara kuri kuita chinyi, kurwara kuita mwana. Then mukadzi akabva apa Mary nhamba dzamai guru vangu. Mai guru vangu vakafonerwa vakanzi mwana arwara, uyai mutore chinyi, mwana wenyu asati afa. Mai guru vangu vakakwira bhasi nemwanasikana wavo wenhamba 2, vakatomufonera hande chinyi, Harare, mwana arwara. Mukoma ndati mai guru vangu vasvika, hanzi vachindiona so vakadzungudza musoro. Hanzi vadzungudza musoro vakabudisa mashoko ekuti mwana tichadzokera naye kumba mangwana. Obva varara. Hanzi vanhu vakanzwa madhoo achivhurwa kuma4, vanhu vangoti pamwe munhu ari kuenda kunoita weti. Hanzi mangwana naSisi Mary mangwana tamuka akanga ava machira chete. Amai guru vangu vakatiza nemwana wasikana wavo wenhamba 2 vakatiza. Hanzi vasvika kukadoma, kozi pavakatiza ipapo vachinonokwira mabhazi ekudzokera kumba, mafoni vanga asingachapindi, vanga vatombodzima mafoni. Hanzi vasvika kukadoma ndopavakazofona vakati isusu tatiza, kozi situation yataona ikoko aita sei, haisisina kumira mushe, munhu wamuina ikoko atofa kare ushu, fonerai amai vake, mwana iye asi wangu. Mukoma ndozvandakaitwa namai guru vangu, Sisi vamai vangu, zvanzi mwana iye asi mwana wangu.
fonerai mai vake nyakubereka munhu akamutakura 9 months. Zvadaro paya maiguru vangu vachisa Sisimeri vakamba vazogara nehama dzavo pasi vakati mwana muendese kuhospital. Ndopandakabva ndatorwa ndichibva ndaendeswa kuchitungwisa hospital. Ndakatorwa ndikanogara muchipatara kwe3 good months ndiri muhospital. Chinhu chandaikwanisa kudya ndiri muhospital chandainzi ndaikwanisa kudya kumwa maheu aya emuzvipepa nekuti vaindimeshera banana, vaitenga mabanana vamamesha voita zvekundidyisa kunge porridge ndiri muchipatara. Andimanzwisisa. So ndiri muchipatara imomo first days hapana chandaiziva. Ivo vaiuya kuzondiona ndo vaiziva zvose. Kwanza hanzi taiti patinouya kuzokuona hanzi whoever kozi vanhu vaiva munharaunda yemuSt Mary's vanga vakutoziva kuti kwamai Nhingi kune musikana webasa aivashandira akazorwara akaenda kuswa kuchipatara. Vamwe vacho ndo vamwe vaitondunzira mabhanana, vamwe vachindunzira maheu, vamwe vachiuya kuzondiona, but hanzi vakazongorega kuuya kuzondiona nekuda kwezvinhu zvanga zvakuitika kuhospital. After wauya kuzondiona hanzi taiti kana whoever anenge auya kuzokuona akadzokera kumba anga asingarari usiku ihwohwo. Muri kuzvinzwa? So hanzi taiti tikauya kuzokuona paya unenge wakangorara flat kuti hanzi kuti munhu ari kufema here oro munhu hausi kufema, hanzi hazvaisatombonzwisisika. Hanzi problem yazotanga tadzokera kumba, hanzi usiku wanga usingarariki. After tabva kuzokuona malights hanzi anenge achidzimwa usiku, maketeni window rinenge rakavharika but keteni rinenge richimuvha like kune mhepo yakawandisa pamarata uchinzonge pane zvinhu zviri kufamba. Manzwa. So zvekuti hanzi vamwe vazhinji vakazopedzisira vasingachauyi kuvisiting kwangu because ukangoya kuvisiting kwangu kwaunodzokera kumba waiona mahora usiku wanga usingavati. Muri kunzwa? And also hanzi pavauya kuzondiona vaiti kana vauya kuzondiona nditi pamubhedha wangu inini wandinenge ndakarara hanzi vanoona madrops eropa mubhedha wese, madrops apo pane drop reropa apo pane drop reropa. Hanzi vombovhuravhura kuti asi mwana aenda kumwedzi but nyangwe munhu akaenda kumwedzi ropa rinongoenda ipapo pakavata kozvozoti roenda madrops mubhedha wese chinyi. Even hanzi manesi anga akutokomplaina kuti uyu mwana uyu every day tinochinja machitsa ake because anenge akazara madrops eropa. Kuti zoti ropa riri kubva kupi hapana anoita sei, hapana anoziva. So after ndakagara 3 months, so mwedzi wekutanga hapana chandaiziva, mwedzi wechi2 hapana chandaiziva, mwedzi wechi3 ndakazoita kunge ndadzoka like ndadzoka ndakufema ndamupenya nditi. So another day ndakanga ndakavata pamubhedha chibva ndangovhura maziso like ndiri munhu yaari kubva kune imwe nzvimbo. Pandakavhura maziso ndo pandakatarisa around, handina kutombokwanisa kuchechodza musoro, chandaikwanisa maziso chete akangovhurika achingoona so achifamba maziso angu. Ndo pandakaona kuti muno pachimubhedha chandakaradzikwa murumu yandakaradzikwa mutori nevanhu vakawanda vakaradzikwa, meaning ndiri muchipatara. Manzwa? And one thing chandichiri kurangarira, ndamuka ipapo ndakapiwa sadza raiva necabbage nebeef. Beef idzi mongoziva beef dziya dzemuchipatara dzine dzakabikwa dzakabhoriswa zvine dziri maofu. Saka ndakapiwa handina kutadza kudya because ndakanzwa uema wandakanzwa munyama yandakapiwa yakanga isiri beef yatinoziva, yaitova inyama inini pamwe yaiva iri beef but inini ndainzwa kunge inyama yechimwe chinhu, inyama haisi nyama yemhuka o nyama yechinyi but inyama maybe nyama yemunhu. Zvokuti chinhu chandichirongorangarira the funniest thing chandakaita ndemumwe mudhara aiva arimo pasame bed aiva achidya sadza nemukaka. Chandichirongorangarira ndechekuti ndakamukumbira mukaka achibva atondipa mukaka, then achindipa mukaka wake ndakatodya nemukaka but the following day mudhara uyu akamva afa. Saka mudhara uyu afa, mukoma ndanga ndakuti kana ndakavata ndikavhura maziso ndinoona mudhara uyu achiita kunge ari kumuka zvezve pamubhedha pake achigara, so ubvatanga kuscreama akanditarisa, so sometimes otanga kuseka akanditarisa, zvaindibvundutsa ndimanzwa. So at
the same time ndaiti kana usiku futi yanguva yekurara, nguva yekukotsera, ndaitanga kurota ndiri kune imwe nzvimbo yandairota ndaiona vanhu vanenge vakapfeka magemenzi matema, like magemenzi aimbopfekwa nemurungu wangu, my previous boss wandakatanga kushandira, murunzwa. Vari ikoko vachimwa, vachonge vaita cheers, zvimaglazi zvine dhiringi reredhi, vachiita cheers vachimwa, kuchibaka zvimakendro, vakapfeka magemenzi avo matema iwayo. Ndizvo zvinhu zvandaita sei, ndizvo zvinhu zvandairota kana ndikarara kana uri usiku, handimanzwa. So ndakatomboita kunge ndamona hari right, ndatonomawo, ndatopiwa date ronza uya right kumba anoenda musi wakati. Ndazongokaruka ndangoti zi futi, then ndati zi ndaanda kuita zvekuudzwa zvanzi wakati zi papo, ndopatakaona kuti apa munhu hapasisina munhu afa. Ndopavakabva vazoita serious dzekutsvaga munhu akandibereka, nhamba dzamai vangu chaivo. Ndobva vafona mai vangu inini chaivo vanogara kwaKutu, vanogara kuMasvingo. Vakabva vafona kuMasvingo zvanzi hello makadini zvenyu, mwana kuno hakusisina, hanzi mwana ashaika. Saka pavakafona mai vangu havana kumbononoka, vakabva vatokwira bhazi kubva kuMasvingo kuuya kunoku kuHarare. Vauya kuHarare, mai vangu vanga vasina enough mari yekuti vatsvage separate car inotakura chitunha ichiendesa kumba. Saka hanzi vakatoita zvekundiputiridza. Panguva iyoyo ndakanga ndisiri munhu, ndanga ndakachinhu oro ameno kanhu kadiki kaingokwanisa chero kuputiridzwa. Saka hanzi namama vangu vakandiputiridza kunge kapasewo, so vachibva vapinda neni mubhazi. Hanzi vakambobvunzwa nakondakita kuti chinhu chamakaputiridza asi munhero, zvanzi namai vangu munhu asi ari kurwara, zvanzi horai fesi yake, munhu hatipindi nezvitunha, haana kufa here munhu wenyu. Mai vangu hanzi vakarambisa vakachema zvanzi haana kufa, nditorei muende neni kumba. Haina mai vangu vakanditarisa vobva vangodzungudza musoro vakati apa pasisina upenyu apa, manzwisisa. Zvadaro paya bhazi rakarohwa vachibva vaenda kumba. Vambva vasvika kumba mama vangu. Vasvika kumba vaigara namai vavo, mbuya vangu inini vasati vafa. Mbuya vavo, mai vavo mbuya vangu inini vaigara nambuya. Vasvika kumba, hanzi mbuya vakanditarisa. Mungoziva vanhu vechikuru vaya vachembera vanyatsozoti apa pasisina upenyu kana kuti apa upenyu huchiripo. Manzwisisa. Ende zvinhu zvese zvandotaura izvi, history yese it was yakatama 2020 murunzo. Hanzi mbuya vakadzungudza musoro, so vakati mwanangu apa pasisina upenyu, dzikamisa hana, tichingomirira pachabuditsa mweya wacho wekupedzisira, because ndowaunga vangomirira, handimanzwa. Then zvadaro paya hanzi vomba vatoita sei, vomba vatoudza mbuya, vomba vatoudza mai vangu kati toudza mukoma wako, meaning mwanakomana, hanzvadzi yamai vangu, motogara maronga motaurirana kuti mwana anovigwa kupi, anovigwa kuChuruko here oro anovigwa kwaChitsa, kune rimwe guva rehanzvadzi yake. Asvika mai vangu ari kuvigwa kunoku paChuru apo. Mukoma guva rangu rakatarwa, like vanhu vanotara guva, like vanoisa nozvinyi kutara kuti apa neapa neapa zviri 4 kuti okay guva richacherwa rakadai romba ragumira apa ndo pachavigwa. Guva rangu inini rakatarwa, mukoma mazvinzwa. Guva rangu ratarwa, maticha ekwaChitsa, vanhu vanoziva kwaChitsa, maticha ekwaChitsa, maticha kunonzi kwaMachingambi, kozi vaiwirirana namama vangu maticha zese waya, kozi kwakambodzidza zisimeri vamwe sese vangu, saka vaitozivikanwa. Then ine vanhu vekuchechi kwamama vangu vachiungana pamba vachichema then vanhu vari pakati pekuchema pakasvika mbuya, vamwe vanonzi mbuya muzukuru, so vaigara kunonzi kuMakudo, kana vanhu vanoziva kwaGutu, nzvimbo dzese dzandikutaura idzi vanodziziva. Mbuya ivavo vanogara kuMakudo. Hanzi vakanditarisa vakati guva remwana uyu ndozviziva matara, ende mwana uyu ndiri kutoonawo chero nemuti hapasisina upenyu, but ndokumbirawo mumbondipa ndinogara naye kumba kwangu, ndoda kumbogara naye kwe2 weeks.
kana anzi mbuya vavo pavakadaro anzi vanhu vese vakashamisika vakavatarisa vakati asi mbuya vakuda kudya nyama ai namai vangu ndakati asi mbuya vada kudya nyama yemwana wangu achitori mupenyu dai asati atomboiswa muguva racho vada kutodya nyama yemwana wangu. Hanzomba zvanzi nambuya meaning mai vavo anzi aiwa vapei chanzi vatore vaende naye pamwe anorarama. Kwakwangovawo kutaura kuya kungopa munhu hopu kuti munhu pfungwa dzake dzikadzikane. Hanzi ndo pandakabva ndaiswa mubhara mai vangu vachibva vandipusha vakananga kumba kwambuya vanzi mbuya muzukuru vakananga kumba kwambuya muzukuru neni. Ndakagara kwe1 week ndiri flat futi koko ndiri flat ndisingamuki ndisingapfakanyike ndisingafemi like guys ndakambofa but it's not easy kuti ndiuze munhu kuti inini ndakafa ndikadzoka kuvapenyu hazvitauriki ende hazvisizvo zvinobhilifika but this is the truth. Ndakafa ndichibva ndadzoka kuvapenyu handimanzwisisa. So 1 week ndandiri flat kwambuya ivavo ndandiri flat. Then second week ndo pandakabva handina kumuka like kutomuka vaactive no ndabva ndavhura maziso ndaiti kana ndikauya nguva yeusiku ndakotsira ndaitanga kurota murungu wangu uya wemagemenzi eblack uya ndaitanga kumurota ndaitanga kuita manightmares ndaitanga kuona zvinhu zvinotyisa ndichiona vanhu vanoita mapati vachiita macheers nemadrink ered. Saka zvakadaro mbuya vaiva vakatanga kunamata neni vachinamata vakatanga kunamata neni vazoona kuti ndakurikafa ndakuita zvishoma neshoma ndakudzoka back to me vaiti vangava kuti kozi makumbo angu ameno vane nhingirikini vane chikoro chakwana vanyatsozviziva kuti makumbo aya akaita almost 6 months angu asingafambi asingaite sei asingaite active anzi anogumisira kunonzi kustroke handizivi asingachatoshande. Saka anzi mbuya muzukuru akambva vati mwana wesezvo makumbo ake anga agarisa asingafambi akangorara pamubhedha echipatara akangovati. Ndaimutswa na4 am ende yanga yaiva nguva yekurima yaimvura ichinaya ndaimutswa na4 every day dzeikunze kwedzi ndichinonyikwa mumvura iyaya inenge ichangobva kuningirikina ichangobva kunaya mvura yaya inenge yakachingidzirwa madhisha yaya like vanhu vanorara vekumusha vanorara vakachingidzira madhisha yaya inonzi machini madhishi then mvura ichipinda mvura iyoyo manje yanaya ikapinda mudhishi ndowaya mvura yendainyikwa inzanzi mukasamudaro makumbo akanostroke akatadza kutofamba zvoti izvezvi makumbo angu ukanyatsomatarisa akanyatsotariswa nemunhu asina anyatsoona kuti makumbo angu akasiyana nemuviri wangu makumbo angu akati dhafuke zvishoma akati zvimbei kunge munhu yauya but ndo bhodhi yandakadzoka nayo kubva kuvafi yemakumbo akati kurei ndatomboone bhodhi yakanaka handimanzwisisa. So nekufamba kwenguva ndakazotorikafa ndikarikafa until ndava normal again. Then ndava normal ndo pandakazogariswa dare nambuya muzukuru mai vangu vari panext zvikanzi ringi yawakatora mwana wangu ringi iri kupi. Ndo pandakabva ndati ringi zvanzi ndikati zvandakangorwara handizozivi kuti yakazofamba sei handizivi ringi zvanzi ringi iyo do you know kuti yakadzokera kumuridzi. Ndakavhunduka ndikati ringi kudzokera muri kureve mbuya hanzi yawakatora haisi ringi mwanangu chinhu chemunhu chawakatora chinhu ichocho chikabva chasiya chakuataka chakukuvadza ende une muprofita akatombokuudza usati waenda kokuharare kuti ukanguri waenda unonofa wai wakaita nharo wakanga wapindwa nei ringi yakadzokera kumuridzi. Munhu uyu wawakashandira wawakapiwa pekutanga unzomushandire ai kupa mari like nguva yese wakagara naye even nguva yaitanzi uri kushandira sadza mari yaipinda but mari yakanga yakupindira kwamaiguru meaning sisi vamama vangu ndo vaipiwa mari inini ndichingoshandira mari anishandira sadza mari yaitoenda mazvinzwisisa mari ichisvikira kwamaiguru nanzo. Then ava vanhu ava vaiva masatanist kwanzi vanhu vaiva vakajoina satanist murume zvese nemukadzi kuchechi kwavaiti vanoenda kuchechi usiku it wasn't a church vaitonoita zvinhu zvavo zvavanoita handi wazvinzwisisa.
Saka ndo nyaya yangu guys, ndo nyaya yangu yandangoti ndishare nemi. Izvi ndizvo zvandakasangana nazvo. Ilo ndizviudze munhu it's hard ende munhu ambofa akazvibhiliva kuti zvinhu zvakadai zvakamboitika kwandiri. Ndakatombosvika nguva yekuti ndorarama 3 to 4 months ndakafa mweya wangu uri kumwe, nyama iri pamwe. Guva rangu rakatarwa zvekuti ipapa ndikanzi hande unotiratidza pawaifanira kuvigwa, ndinokuratidza kuti iri ndo guva rangu randaifanira kunge ndakacherekwa. All thanks kuna mbuya ava vakazoti mbomirai kuviga mwana uyu, tinoita sei, ndimbonomunamatira, kana zvazokuona ndozomudzosa. Saka ndo nyaya yangu iyi guys. Anyway, let me know what you think in the comment section. My name is Slick Nelkwan. Kana une nyaya yako yaunoda kuti bata nayo, uchida kuti tumira nyaya yako, saka unondibata pa 0777 448 050 0777 448 050. Until next time, I am out.